Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Msangu kana rupinya. Dati uone baba. Kurambwa. Okay. Ya boimba tukumbe ndiwe nani? Ndiwe nani? Ndiani? Kulambwa. Ndiani. Anje kuba mangwala. Ima iwe. Ima. Wala mimi ufika siya kwa. Pempani. Pano. Kitauri kwa hapa. Kumbirai baba. Mzoea nasi. Tawaya kwa ate kwa tu. Ima. Ndiwe ndani iwe. Alright. Ima. Basi gani mkanda kote? Ndiani. Sarufuna si wake mkanda. Msambazike si wake mkanda bwana. Pempani. Baba. Sikomo. Kurambwa. Ndikuzoona. Ndiani. Koni mzimu wa nyani bodi. Ko. Ichaire gudwe. Ichaire tsoko. Ichaire niko. Alisinga zo musha. Alita ure. Kwarapa. Alita ure. Ndiani, la baby. Adia kuba. Adia kuba. Nkasa wetu tisisirise. Mange ni boss. Mange ni jiwi. Alright. Mange ni so. Mange ni hapa. Alright. Iwe, ima. Tifuna kukudziwa minyende makugona minyende mabambo wako hapa. Alright. Apa kuruma ndikuruma. Tifuna kumba ni ndani. Kumbo bado. Acha. Tenga ni mpapo ndi mbali yake na mzimu wasa ndini. Maji yake nene yake. Hapa uzizira maji. So acha. Karabas. Tawai kwa mapa. Ai, kasikike. Chabwino. Baba. Ndiganiza kuti bambo wanga ndamai maona mabwirira zinthu zali zipamapempha. Ndinofunga maona mawiro anoita zvinhu.
Sekuru achapola. Alhamdulillah. Aiwa, ichiri pesi makati zvinyu. Ndinosimba makadini. Chachirimo kachi. Ndizvozvo. Ya chirimo Mwari vanosika zvakasiyana siyana. So tinongofara kuti panguva yese tinogona kugara tichichengetwa naAllah subhanahu wa ta'ala, tichichengeta midzimu. Nokudaro chachirimo takuenda nguva yekukumbira ndakafonera nemunhu wokudande zvikanzi tinokumbira rini mvura ndikati zvakuda tipinde mumatare tibvunze tiko ivo vane matare emvura varipi tigarisane tiite matare mamwe chete. Saka haiwa chirimo chakanaka. Tinonge takukumbira kuti Mwari vativhurire tiwane mvura yakachena, nokuti kana so tikangokumbira midzimu ikabatana nevemakereke tikabatana Mwari vanotinzwa. Noti chese chikumbire kuna Mwari. Aiwa, tinotenda. Sekuru satapinda mudaririzo ranhasi. Ndingati mazuva mashoma apfuura ndaiti ndichakufonerai kana kuti ndichazoya kuno ndabva ndawana mukana wakanaka wekuita kuuya kuno. Pane vazukuru vaviri vakandifonera vachiti isusu pane muzukuru wewasekuru watiri kutaura naye kana kuti watakapanana nenhamba here tiri kwasekuru vakauya kuno vakabatsirwa. Asi zviri kuita sekunge muzukuru yakabva padare rasekuru achapola nekuti matauriro anga achiita isu tichida kuuya kureview. Ndinofunga vazukuru vanenge vaida kuedza vaifona pafoni penyu, saka inenge isingabatiki here. Saka pakuda kuzobvunza kuti aiwa ndine nhamba yemwe muzukuru akambondipa ndiri kwasekuru, regai ndibvunza. Vari kuti iwo matsananguriro watakaitwa anoratidza kuti munhu anenge asisiri kushanda nemasekuru achapola. Ndati no inini ndane mazuva ndisati ndasvika ikoko handizivi kuti pane zvakaitika here saizvozvo. Handizivi kuti imimi kwandiri nevazukuru ava zvekare mungatijekeseri kuti pane muzukuru anga ari panapa here akabva kana kuti zviri kufamba sei, kana kuti vazukuru vatongoriwo pano zvavo vari kuita madhira avo ekuda kubira vamwe vazukuru ava. No kana vakabvunza vachidaro vakagona. Isusu tine vazukuru vanofana tingati vatatu. One aimirira kumadzimai, mudare remadzimai. Nokuti kana tichishanda tiri muno mudare munomu tinoshanda tine mumwe munhu anenge akamira ari muteedzeri wandinotuma. Kana ndikati gwenziro ndorida iro icho ndochida, kana pane zvimwe zvisimo mudare ndiye watinotuma. Handiti so muzukuru wekuchidzimai haachisipo pano. Kana munhu akapa namba nane munhu wechidzimai achiti ambuya muchandigadzira dare rakati mundisutire kuna ambuya, ndinovimba kuti ipapo vazukuru ngavadzoke. Ndozvo zvandakataura mukoma Robi pakutanga kuti kana munhu tiri padare panapa, namba inokosha inamba yepadare. Mukatora namba yechishamwari, inini handizorambidze chishamwari because zvinoitika ndezvekuti munhu kana awirirana naambuya kana ndaassistant waambuya vakaita ushamwari wavo vakavakana vakawirirana, kana kuti because muno muZimbabwe vanhu muno manditi unongonzwa kuti soko ufawanaka nzou usamanyanga vanhu vanolemekedzana. Asi chandinenge ndichitaura chekuti munhu anogona panogona kuvakika hama yako kana kuisvaga hama yako kubva pana achapola. So munhu iye kana awana ukama wake vawirirana ukama iwoyo ngavaenderere mberi. Saka pana patingati tine vazukuru 3 vasisipo. Munhu ngaadzokere pafoni yasekuru achapola. Asi wendo uno handikunyepere mukoma Robert. Chekutanga ndakaita dautsisi dzekutanga kuti munhu kana wafona namba handitika dzemuzukuru wachapola, kana ukati uda kusenda mari usati watumira mari bvunza kuti ndiyo sekuru here. 1 2 inini kana ndakagara panapa mari yangu inopinda mudirect muzita rangu kana muzita lambuya. So isusu tikuta kuti namba kana takambotsa zita remuzukuru iwewe dare rako harina kupera unodzokera kuna achapola. Ndakuda kutumira ndakambotumira pana Vitalis kana kuti ndakambotumira pana pane zita ratakamboshandisa mazuva afura ndikurasika mbichana zita remuzukuru iye uye haachisipo, asi vazhinji vakambotumira mari. Tingati vamwe vese vari ku-UK, vamwe vari ku-Australia, saka zita irori harichashandi. Saka tabva ipapo tina sekuru vataigara navo muno muvanhu vanoaziva ari munin'ina wangu akawanika nemabasa ekuchechi akati ndikuda kumbonopusha zvekuchechi. Saka sekuru vadiki vakuita zvekumasjid
saka pali zvino ndo mabudira vakaenda kundeta zvekuchechi. Saka kana kune mumwe munhu akaita ushamwari nawo achitola zita kana kuti vachikomunicate achibvunza sekuru alipo here ndoita sei sekuru pali zvino vakumasjid. Saka kana vari kumasjid izvi zveuizvi vanenge vachingoita zvedhuwa variko vachingonyora matarasimu. Saka isusu kuno kunawo pali zvino so hatisinawo pamwe chete. Saka muzukuru wese anodzokera pekutanga ndo paipa ndotava kuti zita langu kana foni yangu kana ikatadza kuita zvakanaka ulamba pachirungu ndakanzwa paEconet ati try again later. Kana ukaita 3 days try again later. Kamukadzi kaikai kuMalawi ati nambala ijemene mwaimbai siri kupezeka pakali pano. Twainso ati esalinso nthai ikaliina kureva kuti ipapa vataura chishona kuti namba yako yoli kuswaga iwewe haisi kuwanika. Asi nenguva yoli kuwada inogona kukukanganisa asi izo try futi kuzama usaore moyo. Saka ndikuti nambala imene muri kuimbai imene ilibe zina la Chapola sindiyo bwereranso pa nthawi imene ijayi. Alhamdulillah. Aya ndinoimba vazvinzwa pakufunana nevazukuri papapa kana vachizinge vafunana vakabhadharana ikoko iyoyo kana vakabhadharana kana vakapana mishonga bosi munhu anogona kuenda nasi owana sekuru vamwe oti sekuru aiwa ndakufarirai but ndakaona kuti kusabuda kwenyu pa TV ana mukoma Robert vari kubudisa bosi vazhinji ukavhunza nta kuti kuna Robert ati kune imwe iri kuamtare uku kune imwe yacho anzi inonzi chi Drumas. Saka vanhu munhu umwe ndimwe anoenda kwaanoda zvakangofanira kuti munhu kana chirola munhu anolola mukadzi waanoda. Saka isusu hatingarambidze muzukuru kuti aende kung'anga yaanoda. Kana akatobva kung'anga ikoko zvanenge asina kumufambira akati ndikudzokera kuna Chapola isi tinongomutambira ezilonga achikwanisa kupinda mumatare. Kana asina kupinda mumatare alhamdulillah. Ende inini kana munhu achikwanisa kuita basa rake kana iwo vazukuru vangu vakati sekuru tabudirira tawana imwe ng'anga yatakagadzira kuti tiite matare handina dambudziko nazvo. Asi dambudziko rangu nderekuti ndikazoziva kuti takaita next door panapa neapo pali less than 5 kilometers kana 10 kilometers tikangoita next door tinoendesana kulepo bozo kuti kunenge kuri kudenana. Nokuti mtemo wezinipa nota kuti kana munhu akange achita ching'anga chake kana chiprofita chake aitire pagedhi kapa akangoita pachigedhi apa inini kana lawyer ndinosvaga kuti hakuna zvakadaro handitika. Noti ndinocha kuti mangwana munhu akabiriwa mari vamwe vanogona kutaura nevanhu vazukuru inini ndiri chirema stereki vamwe anochacha ma 15,000 20,000 apa anenge abuda pana Chapola vati aiwa makwenzi acho ndataura nasekulu aChapola akuti andituma bhozo sekulu vakabuda kubuda ndobuda mukoma Robi asi andibude ndichisiyira mishonga yokuti munhu aite matare akadaro. Ndinosiya matare yokuti akandifonera ndototaura kuti mofu mupe munhu uyo ndataura naye asi ane pfuma yangu ngasiye. Munhu akabvisa ndisina kupa kana kange takashandisa zita kana ukanti wakalishandisa ukalitumira dzokerera futi kubvunza kuti sekulu nditumire here nokuti mtemo uri kumukuru nekuworld remit tinoricha limit. So iwe usarambe ukangonamirira kunge chikwekwe chikwekwe chineswa dhibi chikabuda ko iwe usingabude pamunhu wakagala sei. Namirira pana Chapola kwete namirira pane namba. Alhamdulillah bosi namba yangu ndiyoyo namba zangu ndofunga tilipo ipapo pamwezi kukwana kana kuti tine 078 65 60 230 ndio namba yekutanga chaicha iyoyo. Iyi ya 777 ndi yasekulu wokuti waona kuti asekulu aChapola ndiri kuvada ndio inopera ya 777 inopera na 09 inoti 0777 83 2209 neimwe ye 47 inodari jaripo bosi ndio anogona kuidadzira ndambuya. So iyoyo namba dzodzo 3 dzodzo dzinopinda mudare raChapola. Kana paita imwe ne 61 kana kuti ne 59 kana kuti ne 72 iyo yaisiye mudare maChapola iyo yayenyu mega mega. Alhamdulillah. Tinotenda sekuru ndiri kuona mhuri zvakamira zedare. Ndinotenda mukoma Robert mavhunza zvakanaka. Muri mongarasike stereki ndio ine mukomana wekuba kana singete mistake ndi ali pakati apo idzi dzimwe za hama idzi
Alright. Ehe. Awo ndi baba vake namai vake. Saka nhasi ndofunga kuti vane dare vakandifonera sekuru kumba kunoti akugarira zvakanaka. Asi tizongogara tisina kudzoka naye mukomana wenyini akugoneki. Regai tidzoke kuti tine masimba timboona kuti tizotoenda sei. Saka tichitepi chiriko ndokuti konditiwekeze zuva rechitone chiri kuna ichipe. Inoda kuti saka tichitepi kusvika matare totora kuti tokumbira kuona kuti kana achidzika wodzika totaura nawo tokumbira. Anditi. Aiwa, makati zvinhu. Anditi. Aiwa, tinofara kusangana nemi zvakare. Sekutaura kwaita sekuru achapona. Takusumudzai kuti mupinde mudare rasekuru pazuva ranhasi zvakamira sei? Sorry. Padare ranhasi patakai pano nemukomana ndaide naye ndikudzokera kumba kunogara chokwadi izvi ndifoma zvakanaka zvese zvaaita zviya hapachisina saka kuti tirambe takakuti takangonyarara tiri kumba zvatiremerawo takadzokeriwa kare nhasi kunoza kuti aiwa zviro zvamatichabatsira aiwa zviri kuita ndokuya kwataita. Anditika. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe kune mukomana wacho. Mukoma makadi? Makadinyu nemukomo. Anditi. Ndimakatanga kuya pasekuru achapona. Ndini. Muri mega? Chokwadi. Anditika. Ndinotenda. Dare rakakusumudzai muchiuya kwasekuru achapona zviye rakanga riri chii? Rakanga riri kuti inini mubato wandaita mukurarama kwangu inini mubato wandaita mabasa angu kuti ndirarame anga akasiyana neiwavo. Anga ari ekuti inini ndatora sanhani sina kunge ndapiwa kureva kuti kuba asi nhasi uno ndauya nhama dzangu kuti vapupure vave nekutenda kuziva kuti inini handichatora chemunhu sekuziva kwavanondiita inini sehama yavo. Saka zvino apa inini ndinozvitenda ndichiuya mukati meimba ino musha uno wemukuru ndakazvitenda sekuru nekuti batsira kwavakandiita ndo zvimwe chete chete zvandinongotenda chitara kuna sekuru chapora. Anditi. Right. Amai. Makati zvinhu. Ari sei mukomana? Mukomana uyu achinja. Zvandamuziva arika nezvine zvatochinja kuita mwana wangu chaicha. Ndandisisamune mwana asi ezvinezvi ndaona kuchinja kwemwana wega nhasi nevana tirege ndiye nevana vangu vese vari vatatu kwasekuru. Kana pane mhepo dzanga dzakaiswa pamwe dzinogona kusairwa pane munhu saka ndauya navo vese ndichitenda sekuru nebasa ravakandiitira. Ndazama kuti mabva maya navo vese vatatu vamwe tu vanobayira vamwe hai mati handi pavangaitirawo zvakanaka vanofanira kuti rege ndiende navo vese saka ndauya navo vese. Handiti imbonditsanangurai upenyu hwemukomana wanga hwakamira sei? Mukomana uyu aizezesa kupinda kana kutoonekwa nehama achipinda padhuche pagedhi hama dzaisungikana anga asingabude mbaimomo asina kutora chinhu kuzoti inini wacho ndaibirwa anga ari mbavha mwana isingaiti aitotyise nandakatomudzinga pamba akatozodzoka pamba akuya achitizoti pane mwanda kuenda nemi ndikatoti muna baba wacho inini sekuru mukubvumirana nazvo here zvotora namani baba wacho nanga timboendai ndokutoya ndokutoya kwatakaita akauya ega akazoti daidzwo isusu tikauya haanga iri mbavha aiva ari chazezesa kusiya foni apa hapana foni kwasiya mari apa hapana mari zviri kuenda kukoka mubvunzi woramba asi akazozikanwa nzi ndiye anotora. Saka vamwe vana venyu matambudziko avari kusangana navo muupenyu mukurarama kwavo akamirawo sei? Aiwa hapana madambudziko randamboti ndaona pane ndiye mudiki handisati ndamboona dambudziko ravo handina iye ndiye akachindinetsa mwana uyu aindinetsa mukomana. Handitika.
Aya, tinotenda. Sekuru. Kukura kunoita mukomana akatanga kuuya. Nevabereki vake kare. Munhu. Munhu chaiye. Aiwa ndizvo. Kana ikawaida zvine makore vanhu vazhinji akabereka nzvimbo hospital yakangosvika nekuti hospital asi mudhura unoita sei Hauna kuchii. saka isusu panapa ndotoda kuti vazukuru vangu vese kana vakandiona kuvava chinhu chiripo kugezana minyama pane kagezero kana kuti kubvisana mhepo imhuri ndofunga kuti munhu paipai akangoona dzimu rakaipa rinoti richingonzwa kuti ndozvikuitika ratouya kare rahakira asi nhasi mdzimu wevanhu unoita kudaidzwa kuti uyai handitike tinenge tichifamba pashoma pashoma tizive kuti dzimu richagara sei nokuti dzimu ranga riripo ranga riri rekuba dzimu rekuba rakanaka pamwe pacho nekuti vamwe vacho kana tisingaite mistake kuba ikoko hakusi kuda kwavo asi vakatobereka kuti vabe asi isusu hatikurudzirwe nehurumende kuti tipromote midzimu yechimbavha noti chinouraya nyika saka dzimu ranga riripo isusu tinoshandira mhuri yafanira kuti munhu ane mudzimu wokurarwa nezvishiri ane mudzimu wokurarwa nezvitoma ane mudzimu wokurarwa midzimu yakausiyana siyana alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala akataura kuti munofanira kuti mukwanise kushandira vanhu vagone kurarama izvozvo zvinonakidza amai vake nhasi vagara padhuze naye sisi vaitocha kuti auyewo kumba kwake nemurume vachinzi tsano akauya ameno tsano mukomaroba zvinonzwisa tsitsi wokuti mwana unoberekewa naabereki vachiti uchakubatsira kukutengera nepokeni asi iwe haukwanisa kuzotengera kapusi kutengera baba wako namai vako saka isu toti alhamdulillah mwana uyu nhasi uno auya kana nhasi ndatoshamisika ndatombomulasika bozi ndashamisika ka vanhu anoti midzimu hanzi inoda ameno kuti kabanga inoda uyanga but mukatarisa nhasi akapfeka takini kana imi hamuna kuzva kuti ndiye handina natodzinzwa nyaya yacho ndiye saka nokudaro tiri kuti isusu Allah subhanahu wa ta'ala vakamuitira nyasha nengoni dzimu riye rakaita sei rasuduruka takatarisira dzimu manje rekuti apande zvinhu zvinoitika kana richida kuita matare toti uya mishonga inongoja mishonga kana richida kuchera mishonga toti uya uchere mishonga kana uchida kuvhima kabanga mumwe munhu anoenda kundotenga kuhodha zvinhu 2 minutes akagara so vamwe atengesa madomasi opesa vanhu achikumwaira mishonga kuti uri kunotengerwa stereke mazichi yako yembe ndizvozvo saka isu toti zimu ngarive ziri zimu rinobatika mumusha zimu rinoita saka isusu vazukuru vanondiona mizimu tinomutsa kuti kwayakaenda uko tinoidaidza kuti uya mizimu yakaipa yeuroyi yekushandisa mwana kana akavanda asekuru akamuka tinodzinga pana mutandangozi nemusongo aloyi handiti neimwe mishonga saka mishonga iyo inoti directa kuti ichi chiri apa bvisa saka pana patinovhisa todaidza iwo wacho ndoda kupandirwa madhari ndofunga sondapera takangoita mistake hatina kukudaidzai takati nedira ati dira ati pachizezura noti handidandaro ndaitoita kuuziwa takaita masikati saka ndomamwe matare ekuti dai takapedza naye taita kuti uya padandaro asi alhamdulillah ndoziva kuti dare rake rakanaka stereki nokuti kwariri kuenda ane dzimu reushavi asi nekuda kwokuti abereka ati icho dzimu riye rinobva tinoda kukufekerurai asi chanongotenda kuti dzimu rake racho ndo rakamudareketa kuti ndakuchienda kwachapola tione kuti dzimu rangu ribude alhamdulillah kana munhu akagara sei kana akaita sei chinoenda chete chakanaka chibude kana ukageza mushonga sei kana riti dzimu chechera haribude nokuti ndiwo aridzi vacho mishonga mudzimu ndiye muridzi wemushonga avanhu avanzwisise ipapo vanonafanike mudzimu chinhu chakaipa mudzimu ndiye muridzi wemushonga ndiye anochera ndiye anotaura saka muzimu ndiye muridzi wemushonga asi vanhu ukazoona dzimu rakuti ndiruda kundoba lopaza katundu wamai opaza dzimu rakaipa linobaka budula wamai but dzimu rakanaka haribe handiti mazoona saka mukanzwa kuti ngozi watungamirwa nemudzimu wakaipa saka ndinongotenda ipapo handiti kuti mukomana wechidiki wakati apo ndorasibodi mukoma wako upenyu wake wanga wakamira zvino yaigara sei naye vanhu vadzidazwa mukano vaitoti haina kuti ndosekura
kuvatidza kushavira ngani pari nekutora zvinhu zvevanhu kana neno nekumba kwangu chavo chavo nemurume ndakaita kuti ndichatora mbo umwe musauya bvatoro 200 chaiwo yese mba kana takaitora sei hatizivi saka kana futi nekumba kwangu akakusabvuma kana kusvika natsama totadza kana kwauna winadzo dzekumba kwangu saka ndoda ngoti ndochi sekuru wakarapa hanzvadzi yangu aiva zvozvaiwa hachatora kana chinhu chemunhu pakatondishairawo musuno kumbapo ndakatombomutesa mabvafa ndaisa mari yangu pai mumba asi haona kutora aiwa ndakangoona irimo watooneka zvakanakanaka ndakudzoka mumba ndakasitaisa mangu ndiona iripo saka nokuti ndosekuru nebasa ramakaita pananzvadzi yangu asi ininowo chandakuchema kuti wosekuru ka ndavachiita kuti vaonewo mabasa wari 2 kuti vashande vazokwanisa kutora vakadzi wavo pakunguwavo zvandakutokumbira kuna sekuru tinotenda zvikuru handiti aya vari kuzvinzwa baba mashoko enyuwo kuna sekuru achapola nebasa rakabatwa pamwana wenyu basa rakabatwa nachapola kuwana wangu akandifadza akaita hamhero iwo kuti vachanditiwo kudii semunhu ndakabatsirwa handiti sekuru hanzi hamhero kuti ndichanditi kudii ndokotaka umaleta mwana wako kana mchipatala akachema loko atitude kwamida kupatala ndikuapa bhiru lawo noti ini ndakaenda kuchipatala kumaloka ini ng'anga kai mati ng'anga ini tatitona kubhirapa saka ati apelo tichati kuti aiwa izvi hazvizo kunyeperani vachapatala kozi ndakaenda kuchipatala ndakachajiwa operation yekuoperatwa pelvic fracture ndabva paaccident ndakachaja 1000 ndakabhadhara 1000 uyu anzi simbi yacho ndakatenga asi hapana ndizive kuti zvakawanika kana zvakashanda kozi ndaingonzi bhadharai uku bhadhare uku kwakaya nemushonga wacho hada kukuona saka ava vatori right bosi ari kuona mwana wavo wallahi saka ini ndakangotengesewa ndikabva ndanzi kutenga simbi yekuti ibatanidze musana wacho simbi yacho kana pikicha yacho handina kuiona ndakangopaletwa akabanga ndakachekewa mbichana ndakachekere watu noti hapana pandakanzwa kuhwadza saka ndakarapiwa saka ava ngamirire judgment yavo tichavapa ne2 tapedza kuvapa mukomana uyo achazokumbiririwa nokuti mhepo iri papa yanga isiri yoga kana tichita kuti dzimu rekuba rakabuda ko pakabuda dzimu rekuba panobuda dzimu saka tasala kukokera pachizezuro kukokera kuti mudzimu wacho ubude utaure kuti ini ndinobva kwakati ndinoda zvakati ndanga ndine rimwe dare rekupasi kudandoko rinobva ranzi ngaritaure masuwo kana iri dzimu remhondoro isusu wallahi handidi kunyeperai vamwe vanofunga kuti hatizive kana kuti machawa takanyanya kuita so mizimu ndosaka mukuona kuti even kumaindia kana kulondon kana kuaustralia hapana munhu asina mudzimu language ndiyo ingasiyana asi mukatasa maindia kune vamwe vanoumba chinhu chavo apa asi vanodedza achiti mwari wedu kubva pamombe apa dzikai wallahi according neculture yavo chimabwera chinhu chicha kufika pamaso pavo ndikuchikumbira saka isusu munhu wese tinomukumbira saka uyu paitika ndekuti baba vazive kuti kune judgment yekuti pachada kumbirwa mudzimu uye wauya mudzimu otaura kuti ndinobva kwakati ndabuda inini nekuda kwezvakati zvipiwa mai nababa so kana achimutengera machira kana muchimutengera zvuma inini ndisazvitaure nokuti ndinoona vazhinji vanorasika mukoma pana parobert taneta nenyaya 1 munhu ndaneta kupiwa zvuma panapa nemabhegi mandisisa pari kuuya masaga bhegi yakazara chuma pakuya matulusi yakadai yemikondo iye tinoti mikondo mafumo eti munhu makanzi chii andi ndakaudzwa namadzibaba kana ndakaudzwa nemuprofita ko iwo mudzimu wacho wakati ukudawo chii saka mutemo vanhu vanzwisise ipapo vazukuru vangu please ndapota mudzimu ngautange wakuudza ende mudzimu wauya autange kutenga pfumo usati wataura vanhu vobva kuti ndibuditsire mudzimu wangu nokuti hausi kutaura ndobudisa kupi iwo wakaita kuudziwa kuti anenge apikicha mudzimu haisi pikicha mudzimu unobudikira wega fange zvakaita mukomana wabuda panze unotaura kuti ini ndabva kumusha kwakati tobvunza baba ndimi here mune dzinza iri ko iwewe kana utanga kutenga pfumo
watanga kutenga jira la usina kuti mzimu wacho wataula ndewe kwani mzimu wataula handi mazundisiza saka vanhu vari kundinesa panapa midzimu yavo iri kubudikira kuseri woita bira mzimu wacho haubude woita matendo mzimu wacho haubude wozoya sekuru mzimu takaita matendo nebira usati wabudikira saka unobuda sei inini ndakuita moswa mkoma Robert alhamdulillah vanhu vese ndiregererei handigone kubudisa chinhu iwo pakachitengera machire pamwe totolerewa chekutanga kutaura kwemzimu tozobvapo mzimu wega ndotaura kuti ndoda jira ndoda pfuko rakati mzimu ngautaura kuti ndinoda pfuko rered kana kuti reblack kana riri red toziva kuti uyu ane dzimu rengozi ngozi iyoyo ida kulipwa mwakaenda kunolipa ngozi uko dzinza iroro maripira ngozi iroro mdzimu uri kuda kuenda iri kudzinza rakuenda kana kuti aiwa ndakugara pamusha pano ndichange ndichishanda ndiri musha muno mandichaendi mandisisa saka vazukuru please ndapota musandiwidzire masaga emachira handina chandoita nayo imimi mune 10 years mumwe anoenda kuamerica nemachira ake 10 years ane machira netsvimbo nekwe iyi yafoja iyi iyo mdzimu wacho hauputire nekwe iwo kunotsvagira nekwe wavhala mdzimu wako alhamdulillah bose paunoputiswa nekwe waputiswa nezvese zvese saka chekutanga mudzimu chechi2 nekwe alhamdulillah ndotenda ipapo handite ndanzwa vanhu vachita pabhiri renyu sekuru tachikumbira kuti muchikombogadzira hanzvadzi dzedu dzova nemabasa idzi vazvishandire varoore varotowedzera pabhiu iroro aiwa ndinotenda chikumbiro chemwanasikana because kana vasingashandi tisina kuvapa mutombo wokuti vashande mushonga tinawo ngoma Robi ndofunga mukatasa mabhotoro ese aya yakasiyana siyana mukatasa mabhotoro yakasiyana siyana mabhotoro kusiyana siyana kutaura kuti umu zviri umu nezviri umu zvakasiyana saka mabhotoro iwaya tinenge tichiti vaone kuti sei kuwana mimalaki yebasa nokuti ichi chinogona kusabata iye chete chinogona nhasi chasvoduruka chinobva chati okay uyu wabuda uyu handidzingidza uyu unenge uri uloyi ngoma Robi unobata mwana wombavha koda akapfuliwa nepfuti handiti saka idzimu renhamo kai rekuba saka kana riri rekuba chaizvo chaizvo nokuti rebveni randoziva shawe rebveni rinoda magaka munhu iye anofanira kurima munda kana kugadheni akalima munda make kana magadheni magaka anenge achingoti parinodzika dzimu lake ndakanga ndiri mukoma kunonzi kukatumbalira uko zimu regudo laiti rikaburuka ikoko lakabva kuMozambique laiti rikabuda ikoko maitori ama musingaikwanisi lainomemenura mashanje mugomo kukatumbalira saka alhamdulillah handiti asi kana lasvika dzimu regudo kana lasvika pane pfupa remunhu mukoma Robert rinotiza alidi agudo dzimu regudo halidi bhonzo remufi kana bhonzo remagamba alhamdulillah saka ndo chandinoziva mizimu iyi saka mizimu yese tinoiziva ende mizimu yese tinoshanda nayo ende munhu asanyepa kuti anzi pane mizimu yekuMozambique pane mizimu yekuMalawi pane mizimu yekupi asi kuti pane kanguva nekusaruzana handiti kune mamwe machawa anoita kuti aiwa hatingaite izvinhu zvakadai zvobozi isusu tiri machawa ko maindia nemachawa akaberekwa negandari 1 kuswinya chete handiti so totasa maindia kana machina mukatasa nasu uno mikanjo yatiri kupfeka iyi ikusonera kuchina especially mikanjo inobva kuchina saka alhamdulillah Allah vakatikana wakuda kuziva kuchiraramo chakanaka usatsvinyire mumwe wako so uyu tikamuudza auya nasi akunakidza kuona imi mamushaya ini ndamushaya ini handishula ndikubva kusitoro namotikari nditoshemusike ndatokonkomana ndiokupi ndangoti varoereka pachipatara pawoti dhokota hataso vanhu kumaziso saka alhamdulillah chikumbiro chakumbiro nasisi tichapa mushonga wemabasa nekuti vana vagone kurarama ndo zita redu rekupa vanhu mishonga tinotenda sekuru zvakanaka mukataura kuti muri kurwara imimi sekuru hatisi kuzogamuchira saka ndakatarisa ndikati hei vana ava vatona tsisi nenini saka tsisi nenini hapana chavani kuda upenyu hwavo kuti inini ndifambise upenyu hwavo saka alhamdulillah ndakangombira ipapo ndikati zvina moso regai ndingoshingirira ndichikosora ndichirapa vanhu ndichikosora ndichirapa vanhu ndoti vandibvunza kuti sekuru mukataura zveflu makabva kuchipatara musina kana 2 weeks maita accident but makakwanisa kugara pawheelchair mukatanga kutibatsira neflu sekuru inopera iyi afurai maziva ndikati vazukuru vanotaura chokwadi
sekuru tingazviterere nezvekuti sekuru wedu havasudzwa mushi tichitoda kuti vatibvumba mire matambudziko apere. Ndizvozvo chaizvo aiwa ndinotenda ndizvozvo sekuru. Aiwa ndaona nhasi tine mhuri yatiri nayo panapa yauya ikati nhasi rega timbosvika pasekuru achapola. Regai timbotaura nawo tinzwe kuti matambudziko akavasvitsa pasekuru achapola akamira sei. Ndizvozvo aiwa tinokutenderai sezvo ndimi vemedia munotishambadza. Chatinongodira media ndekuti media ine maguwa anosvika kure. Ndizvozvo. Saka guwa renyu iroro rinotakura mashoko evanhu echienda nayo kurefu. Saka aiwa inguva yenyu nekuti susu tikakurambidzai nehurumende tinoita mhosva. Ndizvozvo. Ndinotenda. Aiwa tinotenda sekuru. Makadii zvenyu? Aiwa tinofara. Ndinoziva kazhinji ukaona vanhu vaakufamba vaakusvika pasekuru achapola panenge paita nhamo nemadzvudzo. Chakakusvitsaiwo pasekuru achapola matambudziko akaita sei? Chaitisa pasekuru achapola matambudziko emukomana. Ndizvozvo. Akungorwara shamsika kuti chii chirikuesa muna chafamba pakawanda hapana chati chabuda. Saka iye akazouya kuno ayegamira kanga murayiro kuno ndobva asikushandirwa kuno ndobva anzi naasekuru enda unoyana baba wako namai vako ndokuya pataita isu pano. Mukoma ndanzwa kuti ndimi makatanga kusvika panapa. Dambudziko rakakusvitsai pano ichi chaitika? Dambudziko rakandisvitsa panapa nderekuti inini ndangouya kuna sekuru kuti dambudziko rangu handisati chii chinoitika mandiri kuti panhau yekutora zvinhu kuba akati sekuru ndakati ayazomubatsirawo kuti iko kuita basa rakafanana nezvuu handinonzwisisa kuti chii chinenge chifamba zvakadai. Saka sekuru akangoti aiwa nhau yakunoda mai vako nababa wako varipo kuti toziva kuti chii chiri kutora nichikuenda nechii. Saka ndandauya navo baba vangu namai vako kuti sekuru akati ndochaita sei. Ndanzwa muri kuti dambudziko rakakusvitsai panapa raiva rekuba. Makatanga rini basa iri? Zvekuba izvi zvangova zveupenyu hwese zvokuti asi kwandaenda hakuna chadaimboona kuti ndiri kuitei. Ndichongoita zvinhu zvekuti hazvinyatsonzwisisika kuti wakatanga kuba ndinganyako ma10 years. Nechisodzi. Ndizvozvo. Pavaiba apa pavaiba zvinhu zvakaita sinema. Aingotora chese chaanenge aona mari dzevanhu apedza nezvanga anyanya kutora mafoni evanhu vangatora kutiza kumba notora mafoni evanhu. Mukoma pamaiba zvii zvaiitika pamuri? Chii chaikutumai kuti torai chinhu ichi chisiri chavo? Inini ndaingonzwawo ndega kuti nongoita kunge ndangofemerwa ndongofamba ndotoenda ndotonosvika kuona kana pane chinhu sikutora pasina mbondoona kana kuita ndizoziva kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichifamba sei. Handizive zvinenge zvichifamba sei. Asi pane pamaimbobatwa here mukuba? Nguva yangu zhinji ndasingabatwa asi pano neapo unoziva unozongokuti ubate nguva zhinji ini zvakutonditambudzawo kuti chii chikuitika muzvandiri vese zvinoitika. Saka tozive kuti chii. Okay. Saka since manga musingabatwe mukoma chazonyatsoita kuti nhasika handina hangu kubatwa but rega ndinotsvaga rubatsiro chii? Chada kuti ndizoya zotsvaga rubatsiro nakuti inini ndizive kuti chii chikukonzeresa kuti ndidaro. Kana kushanda chaiko handichatokwanisa handichatogoni kana kushanda asi ndinoshuvira kuti ndigone nge ndishandawo asi kungobatikana ndikaiswa pabasa chaipo kungodzingwa nawe kutora izvozvo. Saka namatora zvinhu izvi semafoni anga achitaurwa namama maizoita sei nemafoni? Kungotengesa nekungoshandisa kana mari yacho. Mari yacho maizoiiti sei? Chine musoro chandaona. Nekuti kana munhu uri kuba pabasa riri kukupa mari inokuraramisa wotora foni yaunotengesa isingazokupi chiraramo chinoenda kumberi zvinenge zvichifamba sei? Nditaure ndichiti zvaingoitika mandiri kuti zvinhu zvanengonzwa kana ngonzi tora icho tototora
ndikangochitora ndakutongoita zvandoda nacho kana ndingave ndatengi kana tengi hapana chandaiwonawo asi ndaizoti ndandine mari namanje kana ndandine chakati handisisiwo saka ndakazoona kwasekuru kuti ndinyatsonzwisiwo kuti nasekuru chiko chinenge chiitika munhu awe dzakafana nedzodzi ndoko wakanditi uye nani nevabereki hama dzichamuda hana kana achamuda kana vakumutya isusu notumutya maendeaaaaamwana saka batoti titore kuti atombotya kuti ari kutoendesa kupi. Baba makazvitambira sei muchinzwa kuti pane chinhu chashaika asi mwanakomana wenyu kekutanga muchitanga kunzwa shoko rakadaro? Takamubvunza akandirambira akazoba akanotengesera imwe shamwari yangu asingazivi shamwari yangu foni nelaini zvese vayanobvunza kumba zvikadzi akana katandiko atengesa vataenda zvikadzi foni yemiri tatengeserwa nekuyo pondo kuna ndakatenga $25 pondo yachabvaniswa haana chinhu kumba rida kuziva kuzo tikasadza asi apandibira foni inotsvakisa basa ndizvozvo. aiwa zvayandikwadzao asi imimi semubereki muchiona mwanakomana achiba zvinoshamisa sekutsanangura kwakuchiita mama zvekuti munhu anosvika pakuvengwa nehama dzake, hamunawo here kumboita pfungwa yekuti rega ndimbotsvaga kuti chii chiri kukonzeresa mwana wangu kuita mabasa? tikambofamba kunenge kutatu kana kuna kwese asi vanhu vaingoti ane shairi ovhima kati munhu anovhima padzimba dzevanhu kuti anoenda musango kuti ane shairi ovhima tizvopayataingozwa kandasvika pamukumeitawo akati ari baba toende kwakati kati aifamba wega kana pane zvavanenge wazonoonowo mberi uzokuzozvitaura tochaizvozvakanokwanisa kuita. Saka nhasi zuva ranhasi hamuna ukahadzika here mukomana achikudzira kuti ndine dambudziko rekuba vabereki zvichida sekutaura kwamaita kuti aimbokurambirai asi nhasi auya ega kati baba inini ndine dambudziko rakaita soko asi ndanzi uyai nemi nekugadzira? Akadaro zvake pandaro hakuchizivi funga ndoenda ari kana kuti kwete kana tofunga kuti meno kwakabiwa kwakaba akagadzirirwa nemishonga saka ndikatinzike kuenda ndinenge ndakutouraisa mwana rega ndiende ndinonzwawo nomaguranda mukoma sekutaura kuri kuita baba vari kuti zvichida ndatombofunga kuti pamwe mukomana pane kwakagadzirwa hamuna matambudziko amuri kusangana nawo here kuti mune kwamakagadzirwa? dzimwe dzenguva ndinombosangana zvakasiyana munosangana nei? ndinondosangana nekuti kazhinji ndinongonzwa kuti kana ndakarara zvesvo ndonzwa kunge mudumbu mavo dzimwe nguva ndogona kutora kana chinhu chokuti chiri chekudya ndongosvika ndongochitora ndowandatoda panguva iyoyo kana kutora kana chinhu kana chimwe chinhu saka ndinguva yekuti ndinonzwa mudumbu mangu kubata kana ndakarara usiku kana kunzwa kunge mune munhu ari kutaura munzeve dzangu ndomamwe matambudziko nenchinzwa. Kazhinji pamunonzwa mashoko munzeve apa anenge achiti ndinenge achitizoni zvinhu zvangu ndinozvida kunyange zvikaita sei nasei zvinhu zvangu ndinozvida ndokuzvidza kuti ndiwo wakatora zina munhu. Saka mama ane nguva yakareba sei muchinzwa mazwi munzeve dzenyu? Zvakangotanga ndofunga pamwedzi wapfuura mwedzi yapfuura mugore 2024 July ma 2023 alright. Asi imi mamune here pamunorangarira kuti ndinofanira kunge ndakatora pakati zvazvikupai dambudziko here? Handinganyepa ndisi handinganyepa aiwa kuti ndekuti zvinhu ndinotozoweyokawo kuti asi chinhu chacho ndatora cheche ndo chandikonzeresa kudai ndizoziva ndichani kana kuti handizoziva ndizvozvo. Aiwa regai tisiye sekuru vanoona zviri kumhepo vaone kuti dambudziko riri papi. Sekuru muzukuru auya ari kuti ini ndine dambudziko ndinoba asi kozvino ari kufunga kuti angave akagadzirwa chingava chii sekuru? Uyu mwana uyu hakusi kutanga naso kuuya ndinofunga kuti kana pamhepo vanoziva ndichibuda ndinaye
nedambudziko iro rakutaura rekuba iri. So nguva yareba handizive kumba kwavo, because isusu tikaona matambudziko tikaona matare tinoti uya nemubereki. So mubereki ndiye anoziva. Noti kana mukamutarisa mukomana akasimba handiti shawe rekuba unoba chinhu cha $100 uchitengesa $5 $15. So ukatengesa chinhu cha $15 chinhu cha $100 unoita profit kana kuti hauite profit. Saka isusu kuMalawi tinoti vana akadai so anofana kuzokera kuchina Mwari nokuti havana kulangiwa mushe. Saka mwana uyu isusu tasvaga nekaindi yake, asi takaona kuti kuba uku hakusi kuba, nokuti iwo paChizezulu kana kuti Chizezulu amati une shawe reuvhimi. So isusu shawe reuvhimi ndakati ngauye iye na baba vake. Akauya iye na baba vake ndinotola bute baba vake aombere mukomana mutifukize jira. So tikamfukiza jira tizive akumbire abereki wake tinzwe chiri paari kuti chinompa kuti abe chi. Alhamdulillah. Nokuti isusu patakagara panapa atina kugarira kuti kabanga tagarira kuti tiite sei, takagarira kuziva matari ari pamunhu. So mwana uyu ndofunga abereki wake nasi anofana kuziva chiri pamwana wavo. Ndakati ngavauye vazvionere muno. Ndofunga muri kuona kuti baba naamai paChizezulu ndakanzwa mwakutaura chishona chekuti ati anoboekana. Baba havasi kutoda kana kutarisa mwana wavo. Amai vacho hanzi tangouya mukuti mwana kana asingateerera abereki vanoneta naye. Saka nhasi izuva rake rokuti isusu tibvunzisise tidaidze kana uri mudzimu wokuvhima wari kutaura panapa unobuda ka tikatoibikira doro. Handiti saka ivo baba vacho hanzi tinofamba naye mwana harasiwe. Mwana kana aita dambudziko rakadai vabereki munofanira kuziva kuti kokuba kukuita mwana kuchii, nokuti ari kuba chinhu $10 imi moenda kumuprofita wokudza kuti ane shawe reuvhimi. Ko maudi kumuudza muprofita wacho tibuditse shawe reuvhimi iri tirinzwe kuti rinobva kupi ndimbori ani ari kuda chii. Muprofita wokubudisai shawe riye. Saka isusu tikuti kana iye amai akabvuma nasi kuti auya asangana naachapora zuva lacho ndinasi timbogara tikumbire. Sindiziva handizoziva kuti ndimenemeda ananyomba Ndimenemo. Tifusa amai vakena ndibambo adakuzwa ati bwana kuti munofundira kwa Achapola aikona. Achapola vakena mumaziva. Ndineyo. So pano lero chimene chakalira chakuti tifuse kuti kuba kwa mwana uko ndichiyani eti. Ndimenemo. So pano bika yanga nafwaka ndi salu ya white. Timkhazike pasogolo apa tione kuti abamboke ndamene vaikagwa ipasi apempha mizimbi yawo. Salu ya blue kapena ya white? Nimeona blue. Iri kuti blue? Sofa baka. Ati pali shawe rakuvhima. Tifuna dziva bambo shawe rakuvhima ati? Shawe rakuvhima njani? Kwanzi chii chinonzi shawe rekuvhima? Tenge chaiwo nenge uraya mhuka kana kushanda kusenza kuvhima. Bati nengo vhimi kuuraya mhuka musango. Kokuba? Akuba kuvhima. Mulukana ilo lili bado rakuba hii. Kuvhima shawe la kuvhima. Ko ifupi jeri kuti ndebweje. Kuti ndipata. Enda ndotele. Mungu chova kumpiga watu. Ndama shawe ya kuvhima yana utsiru tamina kosa.
tiamba kwa bambo. Kai kumbirao mnyama tachovere bichana pasogura ba. Akala pamene pa afendira bambo ake anabwera uku iye angene pakata. Baba uyai uko. Mcheto kono. Kumana oya pakati. Ayangana kuti. Anakali uku. Kakara yenyu. Nzenga. Bamba amene agwade pamene pa. Fuka mai papo. Uyu mkoba nayo. Ichoka dukulu babu wanga dosani yetu mbishana kumambuli. Yeah. Mkoma nano kala na abwere bata achwaverani paduza. Mkoma uya paduza. Izatenga Pamene ndo pamene tufuna. Alright. Tambalala. So. Right. Chita ni so. Mugwiriseni ndodo hii. Mugwiriseni ndodo. Gwira so. So. Tasa. Chova zanjela kupezu. Soro bija. Tifuna dziva shavero uvima ati babu wanga. Tudauziva shavero uvimi nasi baba. Ndani pa sokolo pa kimikanda. Apa sene gwa mmanja bambo wake. Ayampulire mu mtima mawo. Tudauti mutaurire mwana menyu roko ruboshwe kana to left. Muchaita muchisa basi muchitaurira Kana aita so atenga bichana mumapema. Angu Bichana. bichana. Nzigo. Noteni. Itai muchisa pasi Ikane basi. Taurira. Imwe manje munena kuti mwamba munenese mawe yanu ya mveke. Mwamba Amveke. Amai wake na mulita muombera manja. Msapiringanise minyendo so amai. Mfundike ni nsalu komano. Osa mfundika tubilonse mfundike ni mkubera. Right. Ise kwa tupimati. Muyankulira. Kuti ndikufuna kudziwa pa mnyamata wanga uyu. Alabwera pano poyamba ali kulankhula kuti ndinamva mawu yake mwana wese ndichamukonda chifukwa choka swiri kapena umbava. Ndifuna mzimu wake ngati ndi mzimu wakuvima kapena usodzi. Ndifuna kuti ndidziwe. Isetu tugwira ntchito ndi mwana uyu. Iniwe muchite zimene zisu tugwira. Mupemphe pakati pa minyendo yake. Ngati ndi mzimu wakuba tiudziwe. Ngati ndi mzimu waufiti tiudziwe. Tikuita na mzimu umene utuluke pano. Lero sitifuna tutuluke mawa mwamvera. Right. Mamba chichia bwino. Manzwa zvakanaka na. Nazo zvakanaka. Alright. Ikani pakati pa minyendo yake apamulika. Mkuru wambwa. Ndini mwana wenyu chamunorwa. Nauya muno masekuru nemwana we. Tikunzwa kuti isharakere uvhimi worudzi. Anovhima mukuba mudzimba dzevanhu here kana kuti musango. Kana uri kubhinya. Toda kuti uone baba. Ewo mkuru wambwa. Okay. Yapoimba tikumbe ndiwe nani? Ndiwe nani? Ndiani? Ndiani? Kulambwa? Ndiani? Anje kuba mangwala. Ima iwe. Ima. Wala mena ufika siya kwa. Pempani. Nasi pano. Chitauri kwa zava. Kumbirai baba. Muzora nasi. Tauya kwa sekuru wakuru. Ima. Ndiwe ndani iwe. Alright. Aima. Vasika ni mkanda kosi. Ndiani. Saru funa si wake mkanda. Msambazike si wake mkanda bwana.
Pembali. baba. Leo. Kuamba. Ndikuzoona. Ndiani. Koni mzimu wa nyani bodi. Ko. Ichaire gudwe. Ichaire tsoko. Ichaire niko. Alisingaziwo musha. Alitaure. Warapa. Alitaure. Ndiani. Rabepi. Adia kuba. Ndia kubali. Nkasa wetu tisizirise. Mange ni boss. Mange ni jiwi. Alright. Mange ni so. Mange ni hapa. Alright. Iwe, ima. Tifuna kukudziwa minyende makugona minyende mabambo wako hapa. Alright. Afa kuruma ndikuruma. Tifuna kumba ni ndani. Kumbo baba. Acha. Tenga ni mpapo ndi mbali yake na mzimu wasa ndino. Mate yake ni yake. Hapa uzizira mani. Zolo. Saita. Karabas. Taure kwa mapa. Taure kwa mapa. Ai, kasikike. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV